Zimbabwe ndadzoka zvekare nema updates manyama ndinogara ndakakubatirai panapa. Nhasi ndiri kuona nyaya yanga yakamirirwa ende vanhu vazhinji vari kungodedzera kuti zvoni vari kuda kutenda uyo mukomana anonzi Tino Machakaire akakwanisa kuita zvivindi zvake zvekuenda kunoudza president vake kuti zvoni kana zvichiita chimbowanaiwo pa tight kana pa busy schedule yenyu muende kana kuparira nyatwa hospital mumbonoona zviri kuitika kana kuti zvinhu zviri kusangana nema citizens. But inini pachimonya changu inini chekugona kusumudza ZANU-PF nenzeve kudai so ndichirovera pasi every day kuiti nyaya dzangatanga tagara tichitaura panapa every day. But isusu zvinhu izvozvo zvaitika tiri kuda kutowedzera zvimwe kuti apa nyaya iripo ndeyekuti kuvhizita chete asi zviri kudiwa, asi pari kudiwa solution kuti chii chichazenge chichitika. Muri yeZimbabwe sekutaura kwandinogara ndakazviita panapa kuti inini ndinenge nditatouya ndiri munhu wekuti ndine chibhanditi chekurovera ZANU-PF pasi ndakaisumudza nenzeve every day. Kana uchinge uripo wakafanana neni wewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF yacho yese, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Nhasi nyaya yakamira kadai so. His Excellency President Idi Mnangagwa tours the Parinyatwa group of hospitals, Salem Mugabe Hospital and the Nut Farm warehouses. Improvement of the health sector is one of the major preoccupation of the Second Republic, with the president recently witnessing an agreement signing ceremony in Belarus that included one to upgrade Zimbabwe's major hospitals countrywide. Ndoma shoko avari kubuda vari kutaura ivo pane ngirigini presidential communication page ravo kana kuti X ngirigini account yavo ndo zvinhu zvavari kubuda vari kutaura ipapa vachitaura kuti ayo nyaya iri panapa ndekuti vambotenderera vambopinda neko kuparira nyatwa vachimboona kuti zvinhu zvichange zvakamira sei. Ndo patiri kutaura kuti zvoni zvinhu izvozvo zvakakosha and tikuona vanhu vakawanda and they've been celebrating this man for absolutely doing tingati pakusaita for absolutely doing nothing, if I'm saying, because tikada kutarisa pane state kana condition yeeconomy yedu iko zvinezvi takatarisa kuti ne noise imwe inenge ichiitika kune vanhu vekuti vanenge vachiimba kuti vataimire kupuwa maakwa. I don't see it kuti zvinenge zvino make sense. I remember musvondo rapera vanhu vaiimba Patra Bablas madai Tra Bablas magona and I was like okay, kana muri kupemberera muri kuita noise kuti Patra Bablas magona, it's high time yekuti alright Tra Bablas magona but ku hospital ka offer matrasa ko yeuthika matima agona Tra Bablas ko tikaita cancer tinorapwa kupi. Those are the questions dzinodiwa kuti dzinge dzichivhurika. But inini I'm so happy, I'm so excited kuti inini panapa takakwanisa ku inspire a certain young man from ZANU-PF wacho ikoko Tino Machakaire akakwanisa kuenda kunovaudza chokwadi kuti zvimwe zvese tingasimbisana zvedu but kana makambowana nguva pfurai neikoko. Now zvazoitika kwapfurwa neko toda kuona kuti chii chiri kurongwa chiri kuzoitika ikoko because dambudziko iro riripo. Vamwe vakati Machakaire zvawaita watotadza, vamwe vakatanga kumuudza mashoko akasiyana siyana uchazviona, vamwe vakati achadzingwa. Chinongoitika pane vanhu vese vanosupporta ZANU-PF. To be very honest with you, vanosupporta ZANU-PF because vanoitya, ndo zvavanosupporta ZANU-PF vazhinji. Saka vakaona munhu ari kubuda achiudza chokwadi kana kutanga ada kuichallenge vanotanga kusumuka vakutanga kuenda against iye because what they believe kuti vanhu munhu anenge achitotonga muZANU-PF macho he is their messiah. Ndo zvavanenge vachibelieve vamubva kuti ayo saka messiah haaudzwe zvinhu zvese kana kuti messiah haaudzwe zvamunenge muchida kutaura izvozvo. Ndo nyaya inenge iri kuitika. But tikada kutarisa state ine hospital yedu guys, to be very honest, and tikada kutry kuicompare nekune dzimwe nyika hatipo hedu pakuti ticompare tienzanise nenyika dzimwe, but kungotarisawo chete kuti tingoziva kupa kuenzanisa tiripo pakuratidza vanhu kuti vaone exposure. Tinoona ipapo chokwadi zviri zvinhu zvinosiririsa, hatidi kunyeberana. Ngatitarisei tikada kuona kuti even ku Harare Hospital andori ma1 chaiwo Harare Hospital meme ukanopinda ukanotarisa zvinenge zviripo kana kuti womboendesa hama yako ikoko inenge ichida kana kuenda kunozvara kumaternity, unozoona chokwadi kuti saka zviri nani kuti varume ivava vapedzisire vaudzwe chokwadi all the time because ivo pachavo
vakarwara avarapwe ikoko ende hamumbovafema kavaona amene kana pana aripo anotaura kuti inini pakarwara panangagwa ndakambosangana navo varimo muchipatara imomo machirapwa kana aripo munokwanisa kundiudzawo tobva taningirikina ndouya ndokuconnecta live wondipawo proof kana kuti wobva wataura kuti aiwa kurient iwo ndori kutonyeba vanotorapwa ikoko as long as uchikwanisa kungondiratidza zvinhu izvozvo I will be so happy because nyaya imwe inondirwadza ndeyekuti these politicians pavanotonga nyika vanenge vachitongoti vanongoita zvese ivo kana vada vanorapwa vanda outside but tikadatorisa ma-world leaders even mamwe ma-leaders akarwara anorapwa munyika make imomo kureva kuti zvinhu zvaari kuita ari kunyatsoita nemwoyo wese ari kuita futi achirevesa. For example, Nelson Mandela paakarwara akarapwa munyika make imomo kusvika afe akafira munyika make imomo. But tikada kutarisa Zimbabwe, Robert Mugabe paakarwara akaenda kuSingapore ende pese paairapwa aenda kunorapwa kuSingapore kusvika afe akatonofira kuSingapore. Tikada kutarisa munhu akaita sa Edgar Lungu wekuZambia paakarwara airwara achimhanya kunorapwa kunyika yeSouth Africa kusvika pakunofa akanofira kunyika yeSouth Africa. So izvozvo zvega zvine zvazvinokuratidza ende zvine zvazvinotoreva zvakazvimirira zvega kuti munhu uyu tikada kutarisa kana ari matongera ake anzi aita hapana kwatingati kutonga kwejekerera tina kuti unzi kuita zvinhu zvinekakuenzanisa mukati because iwo haukamu kuti iwo ukarwara kana kuti mwana wako akarwara unomhanya unomurapisa outside, mwana wako akada kudzidza unomhanya kunomudzidzisa outside the country. Ndo zvinhu zvatinenge tiri against izvozvo every day. Ndosaka paya patinenge tichinzi aiwa imimi muri kuita kunge muri kuda kurwadzisa political party, muri kutanga muda kufinhura president vedu every day. It's not like that. Even munhu akatonzi ari mu president's office anofana kupuhwa enough pressure, anofana kunyatsooneshwa zvese because munhu iyeye he is an employee wema citizen. But imimi makada kumuona as a king or as a messiah ndimunenge muchiita problem because that person anenge ari a servant kuvanhu, anofana kupinda imomo oseva nekuti nguva yake ichakwana, achabva achadzokera kumusha kwake, achanorima mombe whatever zvaachanoita, achanodzokera kunogara kumapurazi ake, family yake anenge atoshanda because salary munhu anenge achipuhwa yakakwana. Saka anofana kushanda achiitawo zvinhu zvakakwana zvinotarisira kunge zvichizobenefita ma-citizens. But ameno kana muno ugwara inini I represent the generation yevanhu vanodziya musoro vanenge vachida kuti zvinhu zvibva zvatoitwa ipapo zvisina basa nekuti ndiani ari kushanda because isusu tinenge tichiti iwe uri kushanda basa iroro isusu takutoshandawo iwewe kutokucheka. It's like tiri ma-supervisor eZimbabwe isusu tichida kutarisa zvetakaita kutiona kuti matitrabubblers yagadzirwa, toda kuona kuti bridge racho rakasimba here, toda kutarisawo nemaziro edu atinoita, tosvika toriskana totarisa zvatinofungidzira kuti tinoziva. Kana pagonekwa tobva tati apa patinoti a job well done, tobva tabvunza futi kuti rakashandisirwa mari. Those are the things zvatinenge tichida kuti tinge tichiita. Ndosaka ndichiti inini I represent generation yevanhu vane nharo, kwete generation yevanhu vanongobvuma zvese kana kuti vaibvuma kuchikidzirwa. Ndisiri kupedza nguva yenyu muri yeZimbabwe. Kana uchingori muSouth Africa uchinoregistrwa company yako ubva wavhurirwa FNB business account, bata education research yana mukoma Owen vanokuvhurira company vokuregistera FNB business account zvekuswera uchinokumbira ma-account yevanhu uchida kuisirwa mari zvinhu zvekudhara zviya izvesvo uchingotora nhamba idzo dzaOwen ubva watovhurirwa FNB business account zvanyore kuregister company zvanyore unongoregisterwa. Chinongodiwa chete ipapo i-valid passport yako zvekuti hauna permit dzanyaya dzekudhara. Izvezvi tiri kungoti muchidimbu zvakugadzirisika is contact him on the numbers that are showing on the screen.